Ndichikuchingamidzai zvekare pano paHatrari 263. Hama dzangu, vanhu havachatarisi kuti uyu munhu. Vari kuti chero zvazvaita, chero vangouraya munhu zvapera, vanofara nazvo izvozvo. Unoona munhu achiti turi chidumbu chake achienda kunouraya munhu, after that obva atiza nyaya yake zvekuti unobva mushaya zvachose. Konodi kumira kana uchizvitemba, kana iwe uchingauraya munhu uchizvitemba kuti unodzimirira nyaya dzachona, unodi kuzvimiririra, asi ingozi yaunenge wapara kana wauraya munhu wausina shuwa nezvawaitira kuti ndiye akazviita. Kusubscribe pa this YouTube channel mahara, uyezve malikes enyu anotibatsira kuti video rineri rive richiswa pamusoro, rive richionekwawo nedzimwe hama dzinenge dzisati dzaona chiitiko sechandauya nezvacho muzuva ranhasi. Nyaya ndezvemuzuva ranhasi nyaya iyo yakaitika kuvillage iko kunonzi Machekera village in Chihuta. Nyaya iyi yakaitika kwaChihuta yemukomana uyo mushakabvu akatisiya, anga achishedzwa nezita rekuti Jackson Nyamburu. Jackson Nyamburu ari kunzi iye akawanikwa akapfeka bhutsu dzainzi dzakabiwa. Jackson abatwa kudaro, akabatwa nevanhu vakati wandei varume. Zviri kunzi vakamutora vakamisa murori. After vamutora vakamisa murori, Jackson Nyamburu ndo musi wapedzisira kuonekwa. Akaita 9 days Jackson Nyamburu achitsvagwa, asi hapana akakwanisa kuziva kwainge kwaendeswa Jackson Nyamburu. Jackson Nyamburu zviri kuzonzi mutumbi wake kuti uwanikwe. Mutumbi waJackson wakazofukunyurwa nembwa apo pawakawanikwa uri mudhemu, asi dhemu iri rainge raoma, wanga wakangofushirwa nejecha. Vapari vemhosva iyi havasi kuwanika, vakabva vatiza zvese izvi zvaitika. Jackson Nyamburu zviri kuratidza kuti akarohwa kusvika mukufa nevanhu vaya vainge vamutora vakamisa murori. Ndinokuprota zvaunofunga mucomment section pamusoro penyaya iyi. Jackson Nyamburu mutumbi wake wawanikwa, wangova ne 9 days washayika. Chingoti vehukama ndachichemei netariro, hapana ane shuwa chekuti Jackson Nyamburu ainge atenga bhutsu here kana kuti ainge aba. Hapana ane shuwa neizvozvo, mushakabvu ndiye anoziva, asi mutauro waita achitorwa zviri kunzi aitaura kuti bhutsu ndakatenga, handina kuba. Ndo makesis atiri kunyanyorisivha muno munyika yedu yeZimbabwe. Vanhu vari kuurayana pachezvavo, havachatyi kuti uyu munhu, upenyu hwemunhu huri kufananidzwa nehwehuku. Kunyanya 2024 ndo makesis atekeshera munyika yedu yeZimbabwe. Kutanga nemonth tinge tichitongorisiva maSad News. Dai kwainge kune mutemo yawo wekuti auraya anofanira kuurayiwawo, zvimwe dai makesis ekuurayana ari mashoma, nekuti munyika yedu yeZimbabwe kuuraya munhu rakuita kunge degree. Vakukopa zvinoitwa kuSouth Africa ndo zvakuitika munyika yedu yeZimbabwe. Havachatarisi kuti uyu munhu womutema akafanana newe, vari kungoti chero zvazvaita vachiuraya.